tenderedza yadhi yese isinga includiwa yadhi yamunesi itori newaya iripo yaane mvura yanyura tonyura mumiti inova zvikapupura ava kuti waya ndeyana Chirindo isiri yake kalenda yese pakazobuda muzukuru wachiwa Nesi achiti sekuru takakura tichiziva kuti akusiri kwedu ndikwana Munesi panzvimbo iyoyo ndeyana Chirindo pamuzukuru waNesi wakabuda zvachitsanangura nyaya iyoyo panyaurwa iwaya yakaiswa ipapo yanyura mumamiti Nesi haana kukura kuti ndeyana Munesi ndiyana Chirindo ndiyana Chirindo nda kuti ndo vamiriri ari paground papo kozota zvimwe issue yavari kunyanya kunetsana yavasiri kutadza kugarisana zvakanaka iwo wese vari turi unonzi murume uyu akatema baba weavo nedemo asi ariye baba awa ariwo akapa uyu futi state nyaya hombe takanzwa vakanetsana ndeyekuti baba awa akuda kuigwa angada kuigwa imomo akapiwa uyu baba awa wakuti aiwa zvaungaigirwi petakakupa ndopakazotemwa ipapo ngakuti ndoku dispute yakanyanya kuti kure yawasi kuonana kuti iyo wese waritu maonere takaita tanga tichiona sekuti Munesi akaguma ari pa2 hectares ipapo takaona sekunga zvanga zviri right achitora ku hectares nege ino Zuta watu zakaoneka Nesi are we in agreement? Ini hapo ndisi kuvumirana napo ngepekuti mugane pakutanga inspection yakaitwa takawirirana baba wacho kuti mugane uwo karikuwa wakati asi yakazoona kuti wana wakazouya izochinja wakuti kwazi uku ndekwedu wobva wandisiya pakati ndiokuona kuti pakuona kugara handizivi kuti pane here nzira yekuzoti ndikozoupinda here bcause ndikaona madimburwa yakaitwa wanga uripo wanodudza kuti uku kwezvakaita imini kuno kune gomo ava wobva wagarapo uyo muda wobva watorwa kuona iti murubva kumashopu munopinda nekupi ndoparondinesa pajudgment yekutanga kwetakairana baba wacho pepa iri ndairikanganwa kuyana waya kudidi zvakutorwa newana asi baba wacho takaanda kuitana kuti tiri kuguma nerukoko ende ndiwo mundakaisa waya yangu Iya mesti jadi. Ada sih. Investment. Iya kan mesti jadi. Ia mesti jadi. Ada jadi dua speak. So siapa yang kalau kita ada ini ya, jadi. Lu bos sudah buat ini. Bos sudah ini. Orang pun ini. Mungkin kata lu apa ni? Kita kan ini. Unless kita mungkin outside kita kan tidak. Iya bukan ada kita buat tahu. Ayo. Itu ini lah. Ile itu ada soal ini. Ile dia agak dia menit ini. Job lagi orang dia sih. Job belum dari. Ada kan mesti.
inini yosuma timamba na mabao wakavurana tikai kuno feedback tikatoka kudara alizvo vakavumira kuti neni yani yamu hapana kupira mazuva nopaka zuva komanda kupapira nononono akaita mistake enda ineni siteshi mimi vachibhuya kumbo amati tinyora todzoke kuti kudani after judgment yapinero yatosvika nyaya yapera uya paso pasina kuya koti pasina kuya munesi koti ndibali vasaka munesi koti abali muno inspection tipagasi vapera nzazero getting confused. pamusoro chana unonzwa paitane chirisi first inspection yakaitwa yanga iri pa-no man's land yakati takaisa gate ready. Isusu one inspection tikawati ngatipinde muland tikuratidzei maboundaries akati no hatipindi mukati because mhosva yakamangarwa iri panapa. Saka ndo pawakabvumira taida kuwaratidza maboundaries atakazowaratidza pa-second inspection. So ndo patakaita appeal kuti aiwazve munesi uku hakuziri kwake. Initially munesi akapiwa ari kunzi ari kutsvagirwa pekugara nasabhuku vhumbuno sabhuku vhumbuno ari pano time yacho aipupura izvozvo. Ini sabhuku vhumbuno ndakamona ndikataura naye akati nyaya idzodzo handipo, but isisu sewaridzi wenzvimbo wakagurira uyu kuti it was a squatting area achida kutsvagirwa nasabhuku iri nzvimbo yachirini nekuti tine mawitness patiri kutaura kuti pane mimango pane mafoundations pewaya changamiri waya dzedu dzitoriko dziri kugomo dzaane ngora dzekudhara newaya dziripo uyu akaoverride kucheka waya dzedu achipinda pambori kubvunza changamiri pekuti anga asikawi kukoti akatanga kuita madevelopments asikawi kukoti achinzi ari kurwara. We are following up issue clerk achiti munesi ari kurwara kubva October until now uye achiabsconda koti chinzi ari kurwara asi anga akuita madevelopments manje munhu ari kurwara achiita madevelopments achikurwara akutowaka. So we are surprised kuti how come munhu asikuye kukoti ari kurwara seko asikuye kukoti then disputed land yacho ari kuita madevelopments, meaning kuti uyu chamare chakutishamisa kuti ane backing yelocal leadership iri kuti chii munhu anga ine 22 years aenda ari kudzoka kuti local leadership haisi kuziva iro kuti pane munhu akuya attempted murder. Imwe issue changamira patapesera kubuda mudare munhu akabvunzwa natete kuti iwe une shuwa here kuti instead unofana kuya kuoyananisana nachirimo wobva watema munhu. Akati ndototema zvomwe panze apa tichikubuda apa takatevadaidza mupurisa wenyaya yako tikati uye munhu zvokutaura munesi kuti ndinototema zveumwe, which means munhu uyu haana kuenda through ZPCS, haana kukorektwa munhu uyu. Munhu uyu mumbishi. Sa we are very surprised kuti munhu uyu is 35 boys A1 ari kutoda kutema one of us. Saka ichangamiri isisu tinokoshesa kugarisana sewana, asi tinogarisana sei nemunhu akadai akatema baba wedu. Who is next kutemwa futi? Akasvitara marawangu pakatema baba wainemiwo nyaya yakaenda kukoti here. nyaya yakaenda kukoti. Zvakaitika changamiri ndezvekuti musi paitwa doctor's report ngoti mapapers atinangoya uyu akabva ashayikwa uyu akabva aenda into hiding 2002 haana kuzooneka achitsvagwa nepolisi. Tikadzoka kupenhalonga tikati tiri kudawo karipoti kuti munesi akazopikira kupi attempted murder. Akazi aiwa honai pakaita
police report munhu haana kuzoonekwa nanhasi isati na report yakabatwa kupi nepenharonga bhozi kadai akabatirwa kuharaya kana marondera kwanotaurwa aifanira kudzoka papenharonga. Saka izvizvi as we speak papenharonga takaita follow up haitozivi pakaita pawanted kana imimi changamire makamboti tipe clear yourself kuti wakapikira kupi akaproduce akati ndakaita inonzi chi community service attempted murder angaita community service kupi for attempted murder kana kutaura ndinoitwa William Gray wamunesi ndiri muzukuru wamunesi zvakanaka. Isu takakura kwamba ipapo pasikuru wangu patakati tsitsi zvakanaka neNewiriam tiri vazukuru naTrifid. Kukura kwedu katakaita nana Chirindo vana Chirindo isi takatokurawo vana Chirindo vangu vasingabiriba uya uku kwataigara kuna nasekuru kupamba pasikuru isusu tatisingabiriwo kuenda kupi kumba kwavo kwavari kutaura kuti pageti apa papatori vayasekuru taise bhomba iroro asi nechekumusoro uku kune dzimwe dzakazi 2 hectares dzikukwira kumusoro kwazvinenge zvatone matini ndo papaine waya yanga iripo yakagara iripo tatisingaendiba ikuko taingogumira kwavari kutaura kuti kudhemu uko ndekwavo neukuku kumengo ndekwavo kuya ndo kwataingotambira kuko. Uyezve nyaya yerutauro rwekuti sekuru haana kunga ari kupika nyaya yekukoti koti yakajajiwa Mamutare achibva anzi anofanira kuenda kupikira kwameja kupikira kukombera kuenda kupikira kuinini kumarondera akatongwa nameja chiti vaidzi mai Mwaera panyaya iyo yekoti asi nyaya yavo huru ndeyekugara vachinetsana pamusoro pemunda iyoyo. Baba wavo wachirova mbuya wedu tatiche wadoko achibira kuenda kuko koti mombe dzikapoya achienda kwaivo kugara chingwarova. Saka inene ndine mubvunzo wekuti pakati pekuti munhu ari kupa munhu kana kuti munda tihapa munhu munda anokwanisa kuenda kupa munhu pakati pemunda ere kana kuti kukona kana kuti ivo zvakakori kuona kuti munhu unogara kana kuti makore anokwanisa kuita kana kuti 10 years 20 years achizi kwazi isquatter akambira kuenda kugara vanhu vachifa vanhu vachichata vanhu vachiita mabiko madziso acho achitouya ipapapo ari squatter akamirira ipapo changamira ndo panhu pari kundinetsawo semuzukuru wacho kuti zvirumbofamba sei totibatsireyo changamira. Ndozi Johnson Mafuta panhau irikutaura iri pano ini ndakasenzera Chirindo sekuru vakomana avana Chirindo kubva 1969 kusvika 83 kuuya kwakaita munesi baba veava akabva kumvumba adzenga ikoko ndobva apuwa nzvimbo achikumbirwa kuti ambogara kwechinguva azotsvagirwa kumwe kuti agara. Ini ndichishanda ndiri paChirindo ipapo ndakacheya madhemi ipapo nedzimba dzakavakwa foundation zvese zvanga zviri zvaChirindo. Chirindo anga nebarika anga nevakadzi vakawanda uyezve airapa zvaita kudaro avo vakapiwa kwechinguva kwakabva kumvumba baba wavo akavaenda kufa nomwe zvakanga nozvikoro vakanga zita rake avanga vachiri vadiki havanga vasati vatokura zvaita kudaro nzvimbo yakapiwa iri temba takura nyaya waibva waenda kwaMajor Street kuapila nyaya waibvumira asi ndiri kuona kuti waakuchiti izvozvi baba wavo ndio wakabvumira izvozvi kubvumira kwaakaita igore raperayo takaita izvi kubvumira kwaakaita ini mandaona kuti zvekuramba ndinoita pamuromo nawo hazviiti ukandaisa waya yangu akuti inechi neagreement yavo yedu nababa wacho kwete awana ende apo pakaitwa inspection wanga waripo havana kana kutaura avo vari kutaura avo vari kuti kwazidhani nemushando ende zvavakanga varunongedzera hazvinyatsi kutombonzwisika kuti zvishwashwa ndio paigara vabereki vangu sisi tatira vakomana 4 pakashaya 3 ndio pakatangira nyaya kuchiuya kurwiswa. Saka nhasi uno zvese zvomutaurirwa baba vangu ndakatombovabvunza kuti apa kudhara kuma 70s
Pasikaigara mudhara izi magwera. Imimi mhamo indogara kumiro. Ende nanhasi vanhu vazhinji vanotya kupupura. Asi vanoziva kuti kudhara rari dombo raizi rekwamagwera. Panext weta takabatanizana naye watombomutaurira. Asi mukuirana kwedu kwatakaita karikuwa karipa. Ende ndiwo mwendakaisa newaya yangu apo ndakangopiwa judgment. Ibva ndaenda kopiwa permit. Maita basa. Ndakambobvunza kuti mane makore mangani muchigara ipapo? Panzvimbo apa tane 45 years. Saka munhu ndichibata masoko anga achitaurwa achiti sekuru kana baba wenyu kana sekuru wenyu vakagara ipapo zviri zvetemporary andizvo? Kwaziva zviri zvetemporary. Saka utemporary hwacho wangodawo zvosvika riini munhu ari patemporary asati apiwa pake pemi? Ipapo ndiwo paronjinetsa. Soko irero rakambobudazve tiri uku. Pakazoitwa reinspection iyi. Wakataura kuti kwazi imimi muri wasquatter kana kuti watatsi. Kwe45 years tichizi kwazi ndiri squatter. Zvikazi iwo watomirira kutoti urongedze zvinhu zvako ubve ipapo. 45 years wakochikueri iwo wakasonga 2002. Pamusoro iyana munesina na shenge zvinonga inspection local yakaenda flat yakapati chiri kuchiwe ndefakaiti paanzo tikada kuteera dzenyu wana munesieni chirito inspection local wakaenda paground ndio wafukaita finalize this issue. Zikaramba tirikutanga nyaya yevidhi ndongopedza kugere mashoma. Inspection yekutanga yakaitwa tisati tauya kuchiri kwamambo kumhiro kuwachiri awo yakangobuda ipapo wakabvuma. Waibva wazotizve inspection yakazoitwa futi baba wacho aizotaura futi boundary rero uko ndati waedza watotaura kuti dzakadamburwa ndiwo akazotodambura wanzi ndiri kupai 24 hours namambo uko. Waibva wadambura waya dzawabva wabvisa. Ende kechitu waibva apo apa wakabvuma kuti baba wacho apa akabvuma kuti mugane tuna munesi rwizi uku. Ndipo ndakadini? Ndipo ndakabva ndangopiwa chi? Ndakapiwa judgment iyi. Ende apo kama kumese macho pakanga patobvumirwa zveshuwa mundangani munesi tabvumirana. Asi mimi sewana wacho muri kuona kuti haziswe asi baba wenyu wakadini? Wakabvuma. Uchiri mupenyu sasa. Ndine hanzvadzi yangu iripo kutaura. Akurwara nenyaya dzimwe vacho kutotaura. Ini ndinoitwa Mildred zvakanaka. Hanzvadzi yaChristopher zvakanaka munesi. Inini ndoda kutaurawo mazuviro andinoita. Ini ndiri muna 1980 kuzvarwa kwangu. Ndakatozvarirwawo pastand ipapa. Saka chirondinetsa ndechekuti kubva 1980 tiri masquatter kusvikira nhasi ndine 45 years. Chakaita kuti tizosimuke ipapo pastand ipapo pari kunzi mamuripi pese pe 22 years. Inhau yekuti wakauya wakatirwisa tikatiza kupotera kwana sekuru wedu kwaHonde uko. Nditori nemwana akafira paground inini wari kutirwisa uyu paida uyu. Ndiye aitoti chaya achibanda mabhutsa tora mwana wangu ini nachiroera pasi mwana wangu aine 2 months. Saka zvinotondinetsa kuti vanoti mamuripi makore esaya. Asi iwo wari wakakonzeresa kuti tibve pastand ipapapo wachitirwisa. Painspection yekutanga inini ndanga ndiripo painspection iyoyo. Saka patairatidzana mugano baba wacho akatotaura ega akati inini nyaya indasingachadi zvekunetsana navanhu vekwamunesi asi wakomana ndo waakundimanikidza wakataura paida izwai akataura izvozvo tichipangidzana mugano. Saka kubva pamugano iwoyo
ndopakabva tauya kuno zveshuwa bva yatongwa. Uyu hanzvadzi yangu ikanzi iwewe chenda wese wayo kuti murege kuramba muchinetsana. Zveshuwa hanzvadzi yangu yakaenda ikashanda ikadzoka ikaisa waya nemakanga mataurwa imomo. Saka zvokutotinetsa kuti nyaya yacho iri kuramba ichingodzoka. Baba wacho haachadzoki, iwo ndo waruramba wachisimudzira nyaya. Dambudziko ratiri kuona isusu Changamire wangu ngerekuti vanhu ava havasi kutoda kuti isusu tigare pastendi pedu, varikuda kutoti isusu dai tatobva. Chifungai kuti pastendi ipapapo pa 45 years dzadagara pane makuva 3 rechifondora wakazoti iwo avabva vati kuna Ishe hazviiti kuti wawigirane muyadhi imomo, ngauye wawigirane kuna vamwe vanhu. Zveshuwa hatina kuramba, hanzvadzi ikaendeswa ikoko nanhasi iri ikoko. Saka zviri kunetsa kuti nhasi wanoti kwanzi tiri maskwata pa 45 years here Changamire. Pamusoro Changamire, ndoda kuti ndipindure uyu inharadada uyu zvakaitika isusu pakatemwa baba. Ndakabva namukoma kutaundi tinotora ropa kaziende motorere ivhu racho patemwerwa baba. Uyu ndiye nyakutaura kuti wadi paida moyo cheretu. Watanga kutituka tibva tasvika zveshuwa Changamire, takavapa mabhutsu tikadii tikasukwa nepolisi. Tasiya baba muhospital ari flat out, shuku dzakatibata. Tasvika pasipoti tobva tasvika takawarowa zveshuwa. Uyu anga ine mwana, tikasungwa tikaenda kuPenharonga zveshuwa. Tobva tasungwa kudaro tobva paita doctor's report zikanzi mwana there is no sign of any bruise, no sign of mwana akakafa nepneumonia ari kumajekunje uyu. Kana muchida we can produce report iri kupi Penharonga. Hatina kupika, takachajwa inonzi common assault. Kana asikazi uyu kuenda kwawakaita ndokwatakati avanhu vaenda, ndosaka tisina musungisa. Uyu akabarotiza kuti vafunga kuti munhu anotopinda muhospital akutofa. Zvari kutaura zvekuti takarowa chichi mwana akakafa nekumurowa. Uyu aronyepa report iriko Penharonga. Engedi fambi patsuwa wena tozove. Engedi hure. We discharged. Takadischarged ne common assault. Mwana has no sign of bruise, no sign of assault. Tichidaidzwa na officer in charge of Penharonga. Sa uku kwaiwa kuda kwokuti zvatatema baba wacho achafa awakomana tiwa chapinda kuprison. Then the lady totora uyu kwakaenda for 23 years lady iri yake 2002. Why say asina kudzoka pesapa akarambedzwa nani angazviziva kuti uyu takapiwa for temporary hatafanira tiripo. Asi nawo Changamire chatakuona this time Changamire kudzoka kwaari kuita uyu ane local leadership. Simba racho ari kuona kupi mazona obva atora more land apa asi achiabusponda dare ramambo mutasi. Munhu akaabusponda toti sabhuku mukoi sabhuku vumbunu ZPS ZRP uyu munhu uyu. If we can follow up uyu munhu hana kwakapika uyu. Asi ari kuyafuya wadzisa futi munhu akatema kovhura ronda yokuti munhu akatema iye zvino izvi kutaura kana kudii izvizvi he stammers and he forgets facts. Paataura uyu kuti baba aida kurova uyu akadzi ndosaka wakatemwa. Uyu ndiye akataura kuti ndosaka wakatemwa achinongedza baba akatemwa. Uyu ndozvakataura kana sabhuku anga ari pawana inspection wanga waripo ndiye akatotanga kuti zera rababa uyo ndosaka wakatemwa achibvunza kuti uyu ari kupiko ndimutaurire. Uyu anga asipo pakaitwa first inspection yepa Lomansland anga asipo first inspection wanga asipo pakaya tete wako uyu. Saka amwe mafacts they are being mixed so that vanodivert the real facts dziri paground. Tatenda Changamire. I'm sorry Changamire ngomda. Inini zvangu ndozitude chirino. Nyaya dzotira vanhu ava ende vanhu ava kavo they want to resurface kuti washandisa dare renyu kuti wadzoke kupi munzvimbo yakachiriro iyo takawa netsamba iyi iri panapa iyi. This is Chirindo slate iyo yakagara iripo munzvimbo yaChirindo vanhu vatisu takawapa munesi anga aripi for 23 years ago. Ko kana akapara imwe mhosva yakadaro adodzoka futi kodini nhasi ari kuwaka
ari kuisa ndiani ari kumushandisa kuti munesi huya udini uise waya ufurikidze boundary. Yes. Munhu anga ari kupiko munhu uyu kwayo mambo ada kucheneswa wakasiya atema kwabva funga kuti wauraya nhasi wakudzoka wakusvika futi wakuisa waya wakupamba inspection yakaitwa mambo dautsoizwa imimi mukati wakomana ende kuinspection wosvika pakazi zunguro primary woguma pagedhi woti kwazisu ende togumira padapo inspection ere inspection yakaitwa this time yekutendera kwese kune waya dziri waya dziri uyu kana mumiti ndezachizvi wakabvuma wakapandukirana nemunino wakewo uyu kana nemuzukuru kuti aiwa uzuku akwa ende ndekwachirindo saka ndokubvunza kuti munhu uyu kwawo wauya wakusvika futi wakupamba wakuzviextenda nzvimbo yaakapiwa nesu simba ndero ari kuona kupi munhu wakanaka ere uyu munhu wakachenera uyu this is a criminal, this man is a criminal. Saka munhu yoyaka mambo isisuka takopera baba wakatema baba wakamutema inzvimbo yedu yachirino kwanga amboti kuitirira samba iyo ine maplot holders ya ine maplot holders ati hauna seusina samba zvakaitika kubva ukota zvakaitika pakapo takarwisana ichi kana wakapiwa land iri within this land panozo application for subdivision mambo andondizi ndikubatsira andizi kuti land iyi itori neplot number nechii zvese zviri muzitakani pachirindo then chirindo akaenda kunokupa land iri within chii muarea anditi saka aifanira kunge akaita chi application for subdivision anditi kuti azokwanise kukupawo iwewe aifanira kunge inotsamba yako yakadai so iwewe kana usina tsamba yakadai your occupation of the land can be deemed illegal. Ndinochaya kuti ndikubatsire kuti uone zvandikutaura because in the first place munhu akatokupa permit anga sina right yekupa permit because this is a plot. Permit inopiwa kuna plot holder and you are not the plot holder. So how are you giving this permit? topindura ndotobvunza because kanzuro ndinodaenda mari and kanzuro ikamusika pane munhu akawaka hawambobvunzi kuti what's the situation like ichokwadi andokupa chii but pamwe pacho manje wanozoona later kuti patapa permit pata create mhosva ipapo handirambi mambo asi nyaya iyo ndinoda kuedza kutaura nzvimbo iyi haisiri plot takapiwawo pamutemo nemasabhuku nemadzishe ekwangu saifegere ini ndikodaira kuti ngoti tsamba iyo ingogona kuzobata ishe mukoi nasabhuku pfumbu sekuti we ndiwo vanhu vakapa baba vangu pekugara no izvezvezvo sabhuku naishe hawaikwanisa kupa munhu land yekugara mukati meland ina plot holder ine a plot iri muzita reumwe munhu so it means kuti issue yani yaishe nasabhuku it falls away because zvakafanira kuti mazuva ano iyi tsamba iyi ipermit yeministry of lands so hakuna mumwe munhu anoyakopa futi munhu land mukati meland yapiwa munhu neministry of lands because kuti munhu iye apiwe imwe land iyo it's either pakuti application for subdivision munhu yopiwa permit rake rakazvimirira noenderana nehectarage yake kana kuti kana paine mamwe mareasons handiti like underutilization handiti yefarm ministry of lands inoita kukwanisa kuti application for chii handiti repossession kana kuti application for chii reduction yesize yechii yefarm
iwo wapiwa mazama kadai kana pasina nawo because as long as muna ene this license yeplot holder because azvindishamisi because mai tatinani wepa next step up anozati mudhara wechirungu ndimatisodza ndihere zve remembers uyu mudhara yapavhunuravo mudhara ngaine issue yemabho yekupa vanhu vekutengesera vanhu lendi ma3000 machichiwe wokuya newakadzi wekusungiswa newakadzi mandisodza is the same tree yeah. Mandisodza atonoushiti lendi yake iripo handiti asi angakuita sei angakutengesera vanhu lendi achigura zvisiri pamutemo because kana utori nechi title deed renzvimbo iyoyo handiti kuti utoigure uchipa munhu wafuna kuti application for subdivision saka haina kuitwa saka takazotobatsira vamwe vanhu munomu nelenzi kuti process iyo itange kuita sei iitwe kuita kuti kupiwa kukaita vanhu lendi kuregularizwa ndichida kubvunza zvangu semagariro atakaita handirani pane zvinova zviri kuita magwarangari sekuti inini ndiriwo mwana nezvakaitika ndandiri mwana asi kugara kwandakaita nekuziva kwandakaita nababa vangu achinditaurira sistati sekuru wavo nababa vangu vasikuru wekumusha umwe chete takanga takagara zvakanaka wana baba vedu nababa vangu nababa wababa wava mukomane waiti mukomane muningira wozingiwe waida shumba wekwamunyami aiwa chimbondiiro right saka mugano uyo tatakapuhwa uyu zvototi tina namaswa tikabva pana namaswa tobva tauya pana chingoto kana kuti nyamani tobva tauya tabva tapinda mukuru saka ndiri kuti panzvimbo pacho ipapo wozi vanhu vese vava vari paarea ipapo wari kuti ndiwo wakavapa semwatavarira vari kuti takagarisana nevanhu vandisita pabva pekuku ndikazivi zvangu asi ini ndakapuhwa ipapo baba vangu vakandisiya ndiri ipapo ende ndipopo vakawigirwa uyezve ndiopo ndichagara kusvikirwa ine nababa vacho vakabvuma kuti ndipo panzvimbo pavo ndine question What is wide? Why mbiri? Murudzo ichokwadi. Murudzo nani? Ichokwadi njudzo. Right. Iyi nengura ndiani? Iyi ke munhu we50%. Ndati nengura ndiani? Tikwangwiri. Inengura yes. Inengura iyo ndiana chiri. Kuinywana. Nywana idzangeza. Saka iyi yakaiswa rini? Inengura. Inengura iyi yakaiswa 2000. Muna 91. Yakaiswa nawa. Yakaiswa na baba. Na baba. Baba wachiri. Uyu maka disputed. Takazoita uko kwa mambo mutasa uko kwekutanga uko kumusoro pachiri chiri kumhiri muna 2006 ikazi ndio pakazi waenda mambo mutasa atumira mapurisa kuti wadi waite inspection waibva wazi visai waya within 24 hours ndikaona iriko make sure mese mungobva madi mungobva mamba ipo ndi wabva waya wabva wadambura waya wabva wapisa chopika wadazvo saka iwe wakazopiwa ndiani authority kuti chifenza pabviswa waya wabva wafenzayo apo ndakauya kunuku no izvazvo izvo ndo zvisiri kumeka sense kwandiri kuti wakaenda kwamambo mutasawo ubva wapiwa the green light yekuti ndiwe nzvimbo ndeyako handiti imimende yamobvisa fenzi wobva wayabvisa handika iwo wobva waregera kusa fenzi yako handiti kumirira kuti nii ndipinde
yobva yazomira ini ndazopinda handizi ndapa judgment ndipo kwabva uchimhanya kuisa fenzi. Why usina kuisa fenzi pakapiwa first judgment 2006? Yes, ndandikumbirawo aiwa ini ndotobva kuziva kuti why usina kuisa fenzi pakapiwa first judgment 2006. zvinhu zvazvisina vandimirira zvakanaka ari mama. Nyaya yanga iripo amai vangu vanga vari kurwara uyezve pandandiri kuchengeta amai because iwo aitotsvaga zvekuda kubvisa mai vangu vanga vari kwana sekuru. Saka inini ndandiri kuchengeta amai, handina kukwanisa kuisa mugano uyu, asi ndaingoti ndichazoti. Asi apo takaita ndofunga ndine munhu 1 anga aripo kwamambo nguva yacho, ndina uyo wekwamukoi anotoziva kuti wakapiwa 24 hours wakabvisa. Saka zvitotsara kubva uko kwamambo mundasi waiyeyo wanga watobvisa. Judgment ndiyo tisina kuzopuhwa, takakangana. Mambo ndingakupai iye kuti endobvise zvinhu in 24 hours pasina judgment. Akaita uyu akaita inspection wazvarapo hamusimba akaita inspection ndimakapa 24 hours without judgment. Ndiye angarisekedza mudare ramambo, ndiye aite kuti inspection uyu angari kuti mudare ramambo. Asi ipapo kana kuti inini ndakari zvakuzwa pane munhu anga atoripo uyu haana basa because he is not a court official. Uyu haana basa bila ndotore, uyu haana basa ndotore. Ini ndakona nhasi wauya wakabata judgment handizi meaning kuti ndochakaupa simba ndichokwadi handizi ndochakaupa chii simba. Saka chaifanira kukupa kuti simba ijudgment yecourt yo, because you can't tell me kuti court inotaura kuti endobvise wire within 24 hours. Hapana judgment, hapana chii, by word of mouth. Ichokwadi wakanga watotaurwa inini pakapiwa judgment wakatotaurwa wabvuma kuti rukowa urwu ndio runotoguma mugano wedu nanachii zvikati mirai dzisai mukosha mirai zvatada kuita panapa uruzbe right chinhu ichi handiti toda kuti tiite authenticate iyo tsamba yaplot order totitsvage kuti tione kuti is it authentic or is not, because blend yese maplot holders ese aripo matenga nyika pese kudzika kosovo aripo matsamba acho ese ariko matsamba yawo. So isusu give us a chance tinotsvage chii, tinotsvage matsamba yawo toauthenticata toona kuti ndizvo here zviri pachii zviri apo zvakaitika apo ndizvo here kuti handizvo, then from there takutanga nyaya, because hazvibatsiri ndikupe judgment muno kuti iwe lendi ndiyako iwe ndiyako, asi mutemo usingabvumiri kuti zvamakaita zvinge zvakaitika zviri legal. It is handisi. Then the other issue and doubt ndite say kuti ndite verify from member in charge pen alone. Ndikuti after zvomutora zvisi kuda kuurayana nekuita sei zvisi zvamakaita pakati penyu mese pana akapinda mudare mukoti, and mapinda mukoti, what was the judgment? I should know, because both sides kwabuda nyaya yekuti mai wanototi wakomana wakauraya mwana wangu, imimi muritoto chii, muruzo imimi makatiza chii. Yes, right. Saka ndipe that thing moya 19
let's authenticate zvinhu zvese izvezvi toona kuti marekodzi ari kuti chii munhu umwe naumwe ubatwa neyake then tozvikupa chii then you give this judgment chinhu chaizvo ndinoita challenge nacho unozoona pane chidhindo changu but hachina date hachina kusaina it's a blank stamp apo case number hapana kuti case number zvadutora wemo mukona zvadutora here taisa ichinotaira zvinotasa here chakadhindwa here chakasainwa here chine date here no date no signature no case number no, it's okay. Ngatopera. Ngatsanganiswa 90. Nenda kudzisa zvese izvozvo ndizvo ndikutora zvese. Ndendera kuzora chichi kuti it's okay. Ngatsanganiswa 90.